wakadi muzukuru andili mzukuru wako tangweranyi sei wadaro ngekuti sekuru wangu ngomzimu vesesa inzwa kutaura ndikulale ndine ti wako chifabija hanzi handina kutaura kuti ndini sekuru vako veukama tibo famija hatina ukama ndinozviziva mashini ndabwerambo mukati asi ndauyawo mukati memusha wako uno njira ya sokolo iri nzira yekuyazobatsira njira yekutukana naye isiri nzira yekutukana nawe yakukalifisana isiri yekuti tipopotedzane ndipineza kukalifisa handina kuya zvokurwadzisa kana kuti ndikugombore ndabwera sokolo asi ndauya kuzobatsira vesana zukuru wandinzwa muzukuru nyani kutaura idini ndiri kupindurawo ava vari kutaura kuti yo ndakubata uri muroyi since wakambozvinzwawo kumauluka upita kumaleni yawo zvikanzi unobhururuka uchienda kumisangano kurefu iye wewe atine kuzhogo hanzi kana kubhora chaiko kunja kwamadziko kunze kwenyika uko zvikanzi ndakuona unga uriko pamene kwatambwa bhora ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo nyangatoya wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangatoya wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu tsitsi njamu yangana tsitsi ya homo ikama mwenseni mwaikama tsitsi mwenseni mese watsitwe umochosa yaumeachokanana ingisane moya tome kuyangana njani ngaush msikanayo so ukafendera uno kachira ndima ndiko likadzoka mchana pangaite rima iri unotenga bwino unotora zvakanaka iri kana rakadaro zvakanaka angodi dzikumanibve mubesa maro angodi dzikumanibve kufendesa nzvavanizve sauyu hanzi uya mbapita hanzi uyani baba tiyangane ndiseli babozi tese ngatitasei mushe tiri kuona here zviripo tinza chosa tikazvichosa panje kana zviripo hanzi nasekuru tichabudisa panze ikamadzi hanzi mwayambura tomasamba tanga kugeza maoko iyoyo chibata chimbwe ikaufa pamapita munyumba apazha vangu vanabwera navo mapita navo wamapinda mumba kunotongedza bhegi iri vakomana vasekuru pane apinda mumba here hapana hapana zvakanaka zvakubvunza sekuru izvozvo hapana hapana
Mwembo. Ukabvisishtiro ubalisa upata. Hanzi kana wazviwana unogona kubata here wega. Panango palibe. Hanzi kana pasina hapana. Zviripo. Kana zviripo waiwa zviripo. Hanzi muzvitora kuti hanza pamwe paisa heme paisa nemari mukati. Hauna kuisa mari? Bisa. Hanzi bisa hembe. Mirazve, uri kuenda kupi muridzi? Pakaipa. Muridzi wakutiza futi? Wakutiza muridzi? Kushira kuti ndodandaita. Zvakanaka. Zvamadariso. Mwembo. Apaga a boca. Beri marakanaka.
Kipanja mamwe matika. Ndodo. Chibaru. Amba shikapanja. Atusise banzi. Ndodo makabuni. Shawanishi. Shawanishi. Ganzi ndeja chama shiba mu. Shawanishi. Chambuya. Mukarapaye mu. Musharu gara baba ndo upi? Imba gara baba ndipi? Atenga mabasha. Mati. Nege shipari. Iri ndilo la baba. Iri. Pastor ija baba. Mukazi yakata zombani. Mukazi anogana baba ndiani awene begi. Wewe kimazi. Uyawise mvura. Wewe kimazi. Uyawise mvura tu. Mvura. Tukakarata pata chapa hii. Anu tikabata chabambege baba. Marankani. Bora tuna utapeli. Tanguranyi. Sei, Nakubii. nukuchine mali. Zakale. Mali kare. Chini chocho. Shida manga kubii kale ile kulia kuti shida mangirani zvintu kunapoli zvipite kuchira bwino. Zvikanzi chakasunga mari yekudhara. Paine mufananidzo kamucherechedzo wekuti iyemi makasukirwa chiraramo chifumo. Siku yadakonza mankhwalapa. Zuva rakadzwa mushonga apa. Adatambanga chira utani. Vakamhanya vachiti chi? Patarika nhau yeyi. Ati patarika utani munomba ndiani? Ndisiku ndakonzewa. Ikamazi. Zvikanzi ndo zuva rakagadzirwa nhau yekutaura iyi. Pakasungwa chiraramo pfuma mukati memaoko. Iwe muntu wakwira napasha. Iyo ndo waine bhegi. Napasha ungapita mumwe. Vakomana vasekuru pana apinda mumba. Pana Michael. Hapana wapinda mumba. Ikanti yangani. Akerega chitarisa. Kakata chipata taganyani. Chakachibata kuleta wina. Ndechintu chandikuyangana chimwe Ndo zvose. chino chandokutsvaga iyo chasara. Icho.
Nyarara imuzwe. Chinene chuma baba. Mazembe bwe. Shiterera izwe. Njoka ile mwayangana njoka. Zvikanzi nyoka ye maiona nyoka ye. Zvingono na chintu ichi. Zvikanzi idiki pane mudziyo Uyu ndiye katundu adapata pamuibano. zvikanzi mudziyo ndowatinodana kuti ndisamushava. Ndiye adapata na nkhondo yensene nkhondo ezinji. Zvichireva kuti samushava ndo vakabata zvese nehondo yakakura iri musha muno. Njoka uyu alibe nkhondo ezinji kuposa apa. Nyoka hongu asi ana hondo yakakura kudarika samushava. Wana zinji pangono nayo. Vana vadiki vazhinji vari pano pamusha pano vadiki naye uyu. Nekubiriza adatengwa nazo. Kana mari yakanotengwa nayo Nawedza tsiku zino. haisi mari yanhasi yatikushandisa isi. Nekubiriza kale kale. Imari yekare kare yakanotengwa nayo uyu. Zinango zile zinamupo pakati. Mari type yemari iyoyo ndedzidzi dzakaborwa pakati dzine buri pakati Nazvinango dzakare bviri. nedzimwe mari dzekudhara ndo dzakanotenga mukomana uyu. Ngati kakusebera mashuri, ngatisebera mashuri. Vanodzoka imasura. Ngatisebera mashuri. Lero ndeshimale male. Nhasi kuti ndo kupera kwenhau yake. Ndeshimale male. Adzukulu wana wensene wapambano ndiye tsiku yakutsudzulwa kwawo. Nhasi ndo kupera kwenhau vana vepano vazukuru vepano izuva renyu rokusunungurwa. Nemwe ndikacho. Nhasi zuva rokuchena kwake uyu rasvika. Palibe pomwe chakuipa patsogolo pacho. Hapana zvakare chakaipa chingataurwa mberi pakuso wake uyu. Chakuipa zvaibvita zvichosa. Uyipi waitsanangurwa pari ndobviswa uyu. Munzari azviponi pomwe. Munozotaura zvipi zvakare? Wachena ulibe. Wachena hauna. Handisi kuziva baba. Nyararai akuta zvakanaka. Tambonani. Zvikanzi sei? Kuti ndikutosimuka kuti ndione kuti chii. Kuti wachena ulibe. Hanzi ndiri kubvunza kuti nhasi wachena here kana kuti hauna? Nachena kana zvikanaka Zvakanaka. Palibe chatusiyana. Zvikanzi handina chandasiya. Sekuru vari kuti handina chandadini? Chandasiya. Nchinofu mashi mukayang'ana tsika idabadwa kale kale. Mari inyowani asi mukatsvaga gore rayo harisina nhasi. Yang'anani tsika idabadwa tsiku ipo. Tarisai gore kuti yakagadzirwa musupi mari. Verengai kuti yakagadzirwa musupi.
Mashinji novu. Asinyoni. Inyoni. Inyoni. Apa inyoni yakacheketani. Shangadi ya bado leo. Yakuita sikuteka dzirwa nasi. Maona? 18 wewe. Hiyo yanaona 18. Yanaona 8. Ingi mnani. Inyani dzonzeko tsvakwa dziyere. Ndizo Dzirwa nekanyuwani. kaka chinde kaka sinzi karekesa. Kana bata mareshi wanga sikashati makonda. Kina boy. So imari dzokuti Kana seguru. Kana tupaka hiyo bado. 1964. Asinji mbangono. Vazhinji muri vaduku nayo mari. Asinji mwangono na nkhondo iyi. Vazhinji muri vaduku nehondo iyi. Tichitika kubwera pankhondo zvimbera na njira yakupambana dziko. Hongo zvinoitika kuya kwehondo zvinouya nenzira yekusanzwisana. Zvimbera na njira yakupambana, njira tinango zvimbera na njira inji. Zvinouya hondo nenzira dzakasiyana siyana. Ndangana Saka. Saka Anango ayangana kuti akukoerereni. vamwe vanotsvaka izvi vachida kuti vakudzivirirei muchengeteke. Zviri zvakanaka. Mashi nakukaramba kumoneka chiro wakuponyeka wankwanisira lini. Asi nokuzokurawo muri dzambesera akutorasikawo mugwara kuti akafika kule afika lini. Kana kurefu kwacho kwaakaenda kwacho hachakwanisa futi kudini Akusungurira kukuenda akuramba chikutenderera zvimponyeka. zvobva zvakanganisika. Nde panza imizika anamika makudzapasirwa bvakuipa. Ndo panezenge pakumisikidzwa anamika makupuwa mitoro yakaipa iyi. Lero uno mukutsutsudwa mwenzene. Nasi muri kusunungurwa iye mimose. Apa ndikanandarira zvizinji. Iko zvinosekuru kuti hansene tauro zvakawanda. Ndifuna pitirira tsogoro na nkombo na vana. Ndoda kuenderera mberi nemikombe nevana. Kune vamwe vana vasati vapinda pamikombe vavai. Mikombe iri kufamba rwendo chiri kuenda. Nangu kana mnangu anatsvache pamwe pashi. Kana panenge paine mumwe mwana ane zvake kumba kwaniwo wakewo. Sekuru vati Vana wensene nemutsikana nemamwe. vana mose nyangwe vanasikana kana vanakomana Wapo mpano. vepano Mukaphatira atsikana. mukabatwawo iyemi vasikana. Tiyangana maphatira na zviponi zvakwasawo dzvanu. Tinezenge totsvaka kuti zvakubatisa ini zvekuvarume vakakuroora here kana kuti ndezvepano. Zvakara zvakwasa tinsiya. Zvikange zviri zvekuva makaroorwa aiwa sekuru vati ndinosiya ana basa nazvo nokuti hazvisi zvenyu. Zvakara zvapo mpano tinondozatekwa kwasako. Zvikange zviri zvepano tinotevera kusvika kwacho kwakaroorwa kwacho ikoko kachosa. kunochitora. Tubvisana. Zvikuwirirana. Tangu tufuna wana bombano wenzene achene. Zvikaoni nekuti toda vana vese vepano vasari vakachena. Akaza pamwe pano wenzene achene. Vana mai vemusha uno chaivo vose vasari vakachena. Adzukuru pamwe pano wenzene achene. Vazukuru vemusha uno zvekare vasari vakachena. Bwerera sokoro. Kureva kuti ndau yakuzonunura. Basire Saka. Saka ngariuye. Saka anapika. Rugotowa. Changamiri wakatori pichira. Kuti baba chongo ngongoresa uramba kuti chinhu chakabvepi icho wakaenda kwakati kotora chiri. Tireva. Zvikanzi tinoitaura. Rekani timare wenzene aliyo pata nkakata. Zvikanzi regai tange tapedza vese vasati vabata akati. Anya kuphatiwa phatiwe. Vokubatwawo vabatwawo kana varipo. kuvamwe mabhegi asati avhuka. Hapana mabhegi asati avhuka. Asaki. Akuchenjera, uri mabhegi avhuka. Uri mabhegi. Thank you.
Bandera mkati. Waya na muizwa. Ndio mfano wa kamera. Wewe sisi tunapeleka kupata mayanga. Bandera mkati. Hapa namba kita. Hello. Afuna pezesa. Anatapwino. Anzi zvakanaka. Akufotokozera bwana kwino kupezesa. Zvikanze akuudza zvakanaka here? Zvakanaka here. Zvakanaka. Kutesa watuchita dzikuru. Hanzi kubvisa kwandiri kuita vazukuru. Kana mwanangu akona mboni bule panangu mukufungirwa. Pane mumwe here asinyatsa kuona zvakanaka zvingadai tiri kubvisa vamwe makavharwa musi kunyatsa kuona. Tese tanatso kuona inofamba kuita bhora. Aya mabhegi maviri aya. Haana chuma. Handingabvise musina chuma. Asi zvinopinda mese mamu zvichiraunda semusha. Asi ndakuendera mberi nebasa ndatarisa vamwe vana vasara kunzi kuti hapana here mumwe ane kamwe kaakatakura kusvikara. Tinokuvabatisa mukombe svikara vamwe vana vaya vasara vabata mikombe. Kana ainazvo anonotora ave nazvo tibvise. Tikonze tunale. Tigadzire zvipere. Ndifuna kukonza tunale penzeni. Ndakugadzira zvese zvipere. Kana nangu atakonzekera ku. Kuno vamwe vagadzira kupinda here? Vana. Mikombo vingasi. Kupinda wangani. Teri vanopinda. Vamwe ngatota manukai. Vamwe ngati mabuda ipanze. Vamwe vaone mukana. Ungati. Ndasunungurwa. Regai vakomana tange vabude. Warume. Bwana, kulingana rupenda kwa quality. Awacho alisata boshida. Aiwa boda. Mikombe rapo ngaiuye. Seven
adzukulu vazukuru takutukanana lini ibvi iyi nhau iri pano haisi nhau yokutukana fulani baruja ini haisi nhau yokunzi vanhu varwisani kana noisi sekuru wayo kuzoti vanhu mubatane kombo mwakala mwaipata mukombe kana muchinge maubata yakugakirani wakubvirira yangana rikalipiwa leti kureva kuti pane zviripo asati tandizane zvimari regai tibatsirane zvipfuure alibe kutuwanana hazvidi kunzi vanhu vakasvike pakutukana kubvisisana zvikunzwikere kudaya kuna mekodeshi mapitani vakutaura kune miti inopinda mai manje mukomba wakubata haisi mhosva handiti wakubatirei zvinhu zvacho zvogadziriswa kuti musoro usari usina chi kana kapomerwa yanesa mukombe pasha mikombe tiyo yama timera mukombe bwene ukebwe seure kakuti ngakupiwe isu akuyamba mani Autaka ndiani? Wanashoka kumshimana. Kodama mwe Fugama baba. Unapata manje mwe. Ando tubati ni mako mawili. Sezisi kuti papura hapo. Utendereza buri utasa kuna sekuru. Vakabisira kata vakapedza ubara wakadaito. Vakapedza furiza. Tendereza. Vakapedza kuisa utendeza zvakaro iwo utasa ni burira. Tendereza bichana. Chimisa mko. Aiwa. Shubata kangumena yeriso. Ufurisira kwa kuyamba. Zoka ugaro. Ungofuriza kamuchete pakutanga kubata. Nongara Chizoka ugaro. Wakabata kudaro. Misa mkombe. Wakaisa pa grass. Buriro. Nefesi ngazvinangani. Chigara basi. Gara wakaita zvanataura. Manje mawili. Right. wapasiwa nini? Right. Tese turikuona tenderetse. Right, tasapabura hapo. Ausafuridza zokogara hapo kamisa unaiso mkono. Naitava ndizvo makuita. Nemaoko maviri. Sezvizvo. Tenderetse. Tenderetse pichana. Tenderetse futi. Tenderetse. Right. Chitaka kugara. Next. Manje mawili. Maoko maviri.
Next. Ni maoko mawili. Tendeleza. Tendeleza. Aiwa, tendeleza basi. Right, utawale visi. Sana tendeleza. Right, ngatitarisa ni babura tuzoka tugara. Next. Yangana ngatimu. Tarisa bagwanza hapo. Tikakhala bziko bzinchoka pakuyangana kwa kuchita. Kana pane chilipo zvinotozobuda nokutarisana kwamnenge makaita neburiro nai nemaoko maviri. Ayo zvapana uchafuriza ngumisa chiti so simudza mukombe chete kudai simudza so usimudza kudai wakanangisa pose wakhala uyangana ngatimu. kana uchinge wagara apo gara ukatarisa mukati mukombe wacho waita zvokumira kudai kwete zvofanana nazvo kufana kumira. Mukombe ngaumire nemaoko maviri okubata. Maoko maviri bata furiza ito tutenderedze tinotsa kupishana right. Nemboza ukakirwa. Walibe. Hapana kana mujete ada kudzivirirwa. Mwita usamwana. Anga asumeta kusarudzana. Mabaji. Mtengo mkombo.
Sorry. Mugomba. Ndoza tumulize. Ikasangiwe. Ipaise kuna mikombe. Kuchena. Napachika mabeswa mikombe tumbo kuda pansi shomanani. Tumbo fungaidza muno. Mutupa umukana iwoyo. Tuwari kuzoendera mberi nebasa. Munzaleya mwenzenu bzvekuntima. Iye memose michazotaura zviri kumwoyo kwenyu asi panguva inotipewo mukana toda mbopisa mushonga apa timbobudai pansi. Iwe spika tora ichechi batiri unototorawo marasha. Aya mafashita abecho subscription bacho. Aya mabhegi asina beswa zvino aya ngabude pansi. Mabhegi maviri ngabude pansi aya. Spika. Bhegi aya ngabude. Ivai mabudisa mudhara. Ndinondozwa kuti zvingo zviri kukonzerwa ngei. Munosha kuti mwana wandogara twanopakuzwa kuti kana akarudai kana nyora akazvirudare izvi. Nkani yati weya ufita kutosa ngwani. Saka nawo yataunganira panapa ndei. Ufita kutosa ngwani. Uri ubviswa ndewani. Ngava. Umusha. Alungo kumpano. Kaya bzanaona tisikizana tisiya tufuna tosa tokoponi tokompana. Vachitatara kuti zvevarora atinenazvo toda kurwisa hondo yepano Zvakwasa. zvevakwasha Tofuna tokompana basi. tikuda zvepano asi zvotaunganira zvikadurira kuti nauya uri kubvunza muzukuru zviri pachena kuti uzive kuti nauyi yamuri kutsvaga iri kubva kupi asi taungana kuti tikamure hondo iyoyo iri pano zvichida nauya uri kubvunza ikuitika papi pano Kuti vanhu vepano. zvakanaka Ndipo ndoya vana vanisene mupita mukonzero. ndokusaka Sekuru ampita mukonzero. ndosaka sekuru vati vana mese mufanira kupinda mumubatsiro uyezve kana vazukuru varipo zvikara vane maproblems vadii vabatsirwe Wenzera na Tunisia. vese vana Tunisia vanoti varipo Vatandizide. ngabatsirwe ndiwe zvinoitika asi zvinosvika pazvinodini pazvinopera hapana chisina mugano chinotanga chozosvika kumagumo hapana chisina mugumo Nkaya ndikulera ripa nangu pana muntu anobva kuda ndikakumbuka kuti muntu akati hai ine ndafuta ini ndifuna dzitandiswa ibvi ndabvitsoka ini ndifuna dzitandiswa ibvi nakazi airi atatu ndifuna kukoteko ndakesa zvikanzi nawe nokutaura ndaifunga kuti pakati penyu pachata munhu andana kuti ano inini ndidambudziko rakati mirai ndipedze kutaura ndabatsirwa zvakati umoto ano ini ndine vakadzi vatatu but umwe wacho handisi kumuona mushe ndikuda kumupfugwira kuti ndomomudii ndomomujisa ndaifunga ndo zvamuchataura saka izvozvi wapata vana choka varenda chisa nawe chenchikunesa vatanga kupinda vaivai vatotaurwa navo sekutaura kwatikuita kuchii vari kutaura vachitaura vanozvi pamwe pani pavo tikatopedza avasha kunemba kuti saka chirati izvoso tikataura pano tikatopedza nemi tatodini tapedza kupinda vamwe vachipedzerwa vachitaurawo nhuna dzavo tichifamba tichidii tichienda somufambire uyu iri dambudziko ndoroti mhuri kuda uzwa hadzisina tsauzwaba saka ndada kuti ino chii chironyanya kushupa josebe nembozi zvavabviswe nyora zvava kutemwa izvo ziparo zikamurwe paropa rake
muchiona munotota mwana uyu pfungwa dzake haadzwisisa musikanzwa, asi kunenge kusiri kuda kwake, kunenge kuri kuda kwemhepo yerima iyoyi inenge ichikonzeresa matambudziko iwayo pamwana zvobaradzodzwa. Milandu lini paiwano? Haisi mhosva baba venyu. Aibe utenga achiyangana ndifuna baya muntu. Achitora zvinhu zvake hana kutora inotarisira kuti inofanira kuti ndipedze mhosva. Zvache. Zvanga zviri zvake. Zvinovawo murume pane vamwe varume cheremera. Paiwano nayo milandu. Baba venyu haisi mhosva. Akatenga chiyangana mbudzache chiremera kutumira. Vakatora vachitsvakawo chiremera panyama yavo. Nakukaramba zvakende zvichiponyeka. Nekukura vakuenda vachityora mhiko katumuramo. Nhasi zvakubara matambudziko kuvana vasikuru. Ndokusaka muchizoona zvizoshamba zvetsekuti anhengi akazonotsvaka uroi kati ane uroi waainawo ndokufamba kunenge uchiita nawo yacho nemutsetse. Vana vakabatsirwa zvinoita zvakanaka. Kasirayo motoda buda. Ndireda muzoro kudai. Pana muzoro wedu kusazwisisa kudai. Oyezve ndireda muzoro kuti inini pamusha unokura kwaita. Baba wangu ndiye akasadza kuti wewe ndio unonorera musha uno. Hana mkomana munhu mama. Asi paina wakuru kwandiri. Kana muzoro unoramba ndichitushupa kuti mamwe wakuru waya kwandiri pamedhi ndenge akatora ukuru hawo ere zvichamba zvichobhara nekuti uyezve zvinoona sezvinhu zvinondirema asi kuti zvinogona kuti zvibvere paneni kana zvakamira sei kuti ndikwanise kusiyana kuti pane wakuru wari kwandiri. Kana ndinoda muzoro kuti ndakapiwa mushaudza unosvika pakuti undiremerawo. Anziwana muzukuru. Zvanziwa hauna kubvira wabuda paraini nemazita aya. Pamazita aya wanga usipo here. Wakadaidzwa. Ndiwo kufirirwa. Ndiwo kufirwa. Ndine chokwa. Adakusanga ngamuna ntima achakufunga. Zvanzi akakusarudza Kwensena ndakubara ndiye. Mashi kuyangana kuti apa ndikamupasa sala chiyangana zvichita. Zvanzi akakutsvaka nemwoyo nerudo akatasanura mwoyo wako wakakonzera kuti ndikamusiyira musha kana ndikafa iye asara aitarisa mhuri anogona kubatanidza mhuri dzikange dziri pamwe chete. Nedzimwe zvakasara nazvo zvikapaka basa kana izvozvo zvanomusana nazvo zvaishanda zvakanaka. Kambe akasiya kare makutora nemwoyo nokuti mhuri dzanga asiya atura kare achiri upenyu. Inini sekuru chichemo changu chineso changu chiri panhu pangaita pairi chekutanga poshe kumunda kwandinoshandira ndokwaakubasa kwangu achata zangu kumashure dambudziko ndosangana nemunda mangu ndekuti mabhanana angu ari kundosvava zvakungongaruperawo pawa kumunda kumashure zvichitarisa kuti zvakafanira kuti ndakabva kubasa kundaishanda ndikaiva nemudziyo wangu panapa mudziyo wacho kufamba nawo apa napo waindofa zvaindinetsa ipapo handazochinyipa kusvika ndakazobvisa mukati memaoko angu asi zvakandichumbudza zvakanyanyisa. Nawo yakudiwa muzukuru ndeyekuti munda ngaugadzirwe nawo yokusvava kwembeu ikamuke isaramba munda iwoyo ugovawo munda unobudawo mbeu dzinobatika kana dzinoonekawo meso dzine utano zvisina matambudziko zvikari. Mushure maunge munda wadii wagadzirwa pasina kugadzirwa nawo icharamba ichifamba ichienda nekuti pano ushereketwa hwaugara uchifamba munda imomo. Saka sekuru vati munda ngaugadzirwa zvakanaka. Ndiwo wachandigadzirirawo zvanzi tinokubatsira. ndobva zviri papapo ndine futi mubvunzo zvembichana ndine dambudziko rehembe dzekupfeka dzangu idzi pamba vangu pavo dzaindotowa dai so dzabviswa ndaitodzishaya nyange dziri nyowani kangogezwa kaiswa palaini badzembe chindabva ndaishaya saka mwoyo wangu ushungudzika kuti dzaimbotohwa here dzaiswe zvaifamba sei. apa ndeshina nemari zvikanzi iko zvino amagumo ena wechuzi bonesa panje iko zvino amagumo echinyi yenhaye dambudziko bonesa panje iko zvino nyange ukawachaiwa dzisiedzerare pansi vatore zvikari.
Zambe chingiliwa ngati atenga pomwe. Zvikanzi unozofonera kumana kuti hembe dziye dzindaisaba Dzengani mbani mamuna. zato utozotsvaga kuti mukono wacho ndoupo. Abwera manje unaine? Asi iyewe wauya wamubereko yasekuru zvireva kuti sekuru vari kumuchengeta kutarira. Soroseko. Uno ndino dambudziko randakaita pakugara kuenderera nemukadzi wangu. Hatizwanani baba kutogarisana asi tirono akarorana. Pamashure apo ndine kamwana kadoko so kakuda kuti karukambadza. Kakarwara zvekuti kana panapa vanhu vari panapo vazhinji wakuru wacho wese kusvika neni nepandiri panapa. Nanhasi kundizoti dambudziko racho chirwere chacho chachichange chipi handina kuchiona. Waibvira kutochinja makara yakuita kunga mhuka ungazwa ivhiri didini nekuti toona nhasi zvitori newe pandiri kuti kana kuti ndikada kugara pana umwe ndikada kufunga nyaya iyo ndopesa ndatinokuti ndakufunga vinhu zvisidima zvisiri zvo handizvi dambudziko racho